What's up, guys? It's your boy, on kid. Yeah, guys. What I think is mazuva zviri kuitika zvamanje manje. I have to call some guys. Pano vari kuuya vachirikoda masongs avo kunoko. Anwe achona anotuka, ane zvinyadzi mukati, maiziva. So, guys, this time ndichaita interview nevanhu vari kuita zvimasongs zvakaita seizvozvo. Tombotaura, tombotsanangura, mumbotitsanangura kuti muri kuzama kureva kuti chii kana muchitaura zvinhu zvakati, kana mutaura zvinhu zvakati, and then tizivisewo vanhu, because vanhu ndiri kunetswa navanhu vakawandisa kumainbox. Hanzi ko imbondiudza kuti andichataura kumazita, hanzi imbondiudza kuti ko uyo akaimba song yekuti so like okay, ndopoti example. Unonzwa munhu pane song like yakaimbwa mazita enda kuchingotaura mbo zvangofanana. So guys, pane song yakaimbwa naKing Swede inonzi Mandara Manindi, munzwisisa. So there are some guys vanouya kumainbox vachinibvunza hanzi ko King Swede pavakanga pavhesi ravo vakazoti hanzi kwai kumberi uko hanzi naKing uri da akabva ati dambudziko. So vanhu vari kuda kunyatsa kunzwisisa kuti kuKing vari kuzama kutaura kuti chii, maiziva. So vakomana, zvandoona inini sokuona kwangu, I think kuti kana riri seteam like imimi team rangu, ndima urongo wacho pamunouya nemasongs enyu mana, mufana kuzvimiririra because of ndichakudanai kumainterviews, then you tell me kuti uri kuti chii, uri kuzama kutsanangura kuti chii, kuti mafanzi azive chii chiri kuitika, uri kuzama kureva kuti chii, because zvisaperera kumasongs wongonyora song then woimba yobuda yopera yakadaro pasina kupawombotsanangura kuti zvakamira sei, uri kumbozama kuti chii. Because pane vamwe vanonyora masongs avo nechibhendi like kuti munonyora song yake then anyora song, aimba song yaya yobuda, but pane mamwe mawords anenge ari hard ekuti anoda tsananguro, maiziva. So watch out guys, kamuchita masongs enyu tiri kuzokudanai kuinterview, then woexplainira mafans kuti uri kuti chii, uri kuzama kutaura kuti kudii, zvakamira sei, maiziva. So soon zvamanje manje pachange pane interview yatinenge tichiita paRise&Shine studios. Ndinenge ndiri host inini, tichiona maguest, chaona kuti tatanga nani, then totaura, topedza maworks, tinzwe kuti zvakamira sei, because of team rakawandisa mana, team rakawandisa masongs avo, hatisi kuziva kuti apa ari kuzama kureva kuti chii, apa ari kuzama kureva kuti chii. So I think kuti tikaita zvemainterviews, handizivi team rangu, mugonondiudzawo kuti zvezvakamira sei, tichitsanangurirana, tichionesana, kuitira kuti tione kwatiri kuenda, vanhu vazive zviri kuitika, zvatiri kuronga, maiziva. Plus team ina vakomana vakawanda vakapinda paRhythm rinonzi Summer Clash, richiri zvaro in recording progress. So team rangu musasare, hamusari ipapo. Zvamanje manje parinobuda robuda rakapira ni medley, takaenda omana, takaenda. So usasarire, watch out pavakomana vari kupinda, munzwa kuti akauraya ndiani, we will do amavotes ipapo, then toona zvakamira sei, panovhotewa, toone number 1, number 2, toone kuti atora 3 ndiani. Team rangu, respect, much thanks, tikutendai pane zvamuita for your love and support. Thank you so much. My name is On Kid.